Mhuri yeZimbabwe. Nomusi wa9 April 2026, bato reMDC rakanyorera mapurisa richitevedzera mutemo weMopa kuti vaizoda kuratidzira musi wa24 April 2026. Chinangwa chekuratidzira uku chedemonstration iyi changa chiri chokuti tisi kugutsikana nenyaya yeamendment number 3, constitution amendment number 3. Saka takanyorera kupolisi tichiteedzera mutemo. Polisi haina zvayakaita kwemazuva 13. Nemusi wa22 manheru, polisi kana kuti vamwe vanoshanda nepolisi vakapinda mudzimba dzevanhu vakatora vana kuzengeza vanosanganisira Decent Zaida, Tonderai Sifas Makuyana, Austin Name, Shingirai Chitauro, Simon John pamwe chete nemudzimai wake Jane Makovera. Vana ava vakatorwa pakati pousiku vakarohwa zvakaipisisa nevanhu ava. Vanhu ava vanga vaine mota dzakawanda dzaisanganisira mota dzerudzi rweMahindra. Takazongonzwa kuti vana ava vaunzwa kuHarare Central, ndo patakazovaona nezuro vakarohwa zvakaipisisa. Saka wakaitwa tortured, wakarohwa, vakampunyikidzwa kodzero dzavo. Uyezve musungwa wechinhukadzi akaradzikwa rumu imwe cheteyo nevasungwa vechinhurume. Chinangwa chevanhu vakabata vana ava changa chiri chokuti vanga vachishoropodzerei amendment number 3, constitution amendment number 3. Vabereki, tasvika panguva iya muZimbabwe yatadzoka panguva iya ya 2008, nguva ye short sleeve nelong sleeve. Vanopokana nechinhu vorohwa, vanosingawirirana nehurumende vorohwa, vombunyikidzwa kodzero dzavo. Reason iripo yakaita kuti isu tirambe bumbiro riri kuuya iri, tirambe amendment iri kuuya iri, ndeyekuti inombunyikidza kodzero dzevanhu. Chokutanga, vana veZimbabwe vakaenda kuhondo vakanorwira one man one vote, kuti mwana wese weZimbabwe asingapenge, asingarware, asina chipomerwa chekumatare edzimhosva ane kodzero yekuvhota, kusanganisira kuvhotera mutungamiriri wenyika. Amendment iyi yakutaura kuti mutungamiriri wenyika haachavhoterwa nevana veZimbabwe, akungovhoterwa neparamendi chete. Iri kutaura zvakare kuti paramendi iripo iyi nemutungamiriri aripo uyu vakupiwa makore mamwe 2 ekuti vatonge, makore avasina kuvhoterwa kubva pa5 years kuenda pa7 years. Iri kutaura iyo zvakare kuti parliament ndiyo yega yakuvhotera president. Yobva yataura kuti president ari ega, ari mubodzi kudai, akuvhotera masenators 10. Saka vana veZimbabwe havasisina kodzero yekuvhotera masenata ose. Mamwe masenata 10 akuiswa nepresident achitora shamwari dzake nevanhu vaanoda. Vari kuramba zvakare vana veZimbabwe kuti kuregister kwemavhoti kuitwe naregistrar general. Takambozviona nguva yamudede yekuti maregistrar general ndiye airegister mavoters. Zvanga zvachinjwa zvikaiswa kune bato rinenge rakazvimiririra. Registrar general uyu, vabereki, anenge asarudzwa napresident, ari umwe president wacho. Tobva ipapo pane nyaya yekutara migano yemaconstituencies inonzi delimitation. Delimitation iyi yaitwa neZEC, yaitwa neboka rakazvimiririra risina kwarakarerekera. Yakuzoitwa zvino pamutemo uyu, yakuzoitwa nedelimitation commission inenge yasarudzwa napresident. Saka president haachavhoterwa nevana veZimbabwe, akuvhoterwa neparliament. Obva apiwa masimbazve pamusoro pazvo ekuisa vamwe vanhu vasina kuvhoterwa muparliament.
obva asarudza munhu anorejista vavhoti nevanhu vanotara migano. Ipapo tiri kuparamba. Bumbiro redu raitaura iro kuti matraditional leaders, madzishe edu, masabhuku nemasadunhu haafaniri kunge aine bato raakarerekera. Asi amendment iyi yakuti sabhuku, mambo kana kuti sadunhu vakukwanisa kujoina pati yavanoda. Tiri kuzviramba izvozvo. Vanhukadzi venyika ino vakagara vakadzvanyirirwa kubva kare, vakatoendawo kuhondo vakanorwa nevamwe, asi pavakadzoka kodzero dzemadzimai dzakaramba dzakatsikirirwa. Saka pamutemo wedu watakagadzira kubva muna 2009 kusvika 2013 takaisa inonzi gender commission kuitira kuti vatarise kodzero dzemadzimai. Zvese izvi zvaakubviswa. Gender commission yaakubviswa. Mutemo wedu weconstitution unotaura iwo, unonyatsotaura iwo kuti kana muchida kuchinja constitution zvine chekuita nekodzero dzevanhu, zvine chekuita nekuwandudza makore apresident, munoenda kureferendum. Vana veZimbabwe vovhota kuti hongu here kana kuti kwete. Referendum iyoyo yabviswa. Saka zvichireva kuti zvese izvi zvekuti president awedzerwe makore, parliament iwedzerwe makore, zvaakuitwa neparliament yacho napresident wacho. Havachauye kuvanhu. Saka munoona kuti kodzero yedu yekuvhota pareferendum yabviswa. Pamutemo uripo hazviite kuti mubhiru rimwe chete muiswe amendment yekuwandudza makore apresident, yekuwedzera makore, yotaura zvekuti president iyeye anofanira kubenefita. Nokuti mutemo wedu unoti mukawandudza makore apresident kana eparliament kana aani nani zvake, munhu iyeye anenge akabata chigaro haafaniri kubenefita kubva kuextension iyoyo. Saka kana zvichida kuchinjwa izvozvo, mutemo unoti munoenda kureferendum yechipiri. Saka nyika ino yaifanira kuita referendum mbiri. Yokutanga yokuti tobvuma here kubvisa makore apresident kubva pa 5 years kuenda pa 7 years. Tobvapo toti varipo president varipo ava vobenefita here hongu kana kuti kwete, inenge iri imwe referendum zvakare. Zvino mutemo unotaura kuti hazviite kuti muise maamendment iwayo papepa rimwe chete, pagwaro rimwe chete. Asi vaziyambi nevamwe vavo vakaisa zvinhu izvozvo pabhiru iri, pabhiru 1, zvinova zviri kunze kwemutemo. Saka makaona zvakare vabereki kuti parliament ndiyo yakaita cheoutreach chiya chatakaona vachiti tikubvunza vanhu kuti vanoda chii, vanofarira bhiri here kana kuti kwete. Takaona vanhu vasingabvumirani nazvo vachirohwa, vanosanganisira vamadhuku, vanosanganisira Douglas Korotati, Gweta mukomana uya akarohwa zvakaipisisa, nemukomana wechikuchitungwiza uya akarohwa zvakaipisisa. Uyezve pane vaitonzi imi munotaura imi hamutaure. Saka parliament yaisarudza yega vanhu vanofanira kutaura. Ndo pataitaura kaipo paya kuti zvinoita here, nhai vabereki, vana veZimbabwe, zvinoita here kuti wonyika zviyo zvako, wokuya zviyo zvako, wobika doro rako, wonwa doro rako, woridza ngoma yako, wobudirwa neshaiwi rako. Ndo zviri kuita chihurumende ichi, ndo zviri kuita parliament iyi. Ndiyo iri kuda kubenefita pa 2 years dziri kuuya idzi. President wacho ndiye ari kubenefita zvakare. Saka iparliament ichabvuma mutemo uyu, president wacho obva aenda kunoisaina. Tiri kuti isu zvekuti president ari kutonga makore mangani handizvo zvaita kuti musoro uteme muZimbabwe.
chaita kuti musoro uteme muZimbabwe ndechekuti vana veZimbabwe vanoda kodzero dzavo, vanoda mabasa, vanoda kuti vakwanise kubhadhara school fees, vanoda zvakare kuti vakwanise kuti kana vadikani vavo varwara vanoenda nawo kuhospitari, vanoda pensheni dzavo dzakakwanirana dzine zvadzinotenga. Ndo zviri kunetsa muZimbabwe, ndo zviri kuda vana veZimbabwe. Tiri kuona isu kuti iko zvino vari kupanana dzimota, mota dzinopiwa imota dzemhando yepamusoro. Munhu muimbi kana kuti chero umwe munhu anopiwa mota hombe nemari nechii. Asi munhu akarwira nyika ino, comrade akasafira nyika ino, kana akaita mhanza anopiwa bhasikoro. Apa hazvichakwanisirana nekuenda kwemakore. Macomrades aya ndiwo akaunza rusununguko rweZimbabwe ino. Saka tiri kuona kumbunyikidzwa kwemacomrades akarwira nyika ino. Tikatarisa pensheni dzavo hadzina zvadzinotenga, havana upenyu hwakanyatsoti kwesere. Topa muenzaniso wemacomrade aya akabhomba mafuel tanks kudhuze nekuhighfield uko kunana Southampton uko. Ivo macomrades vamwe vacho vari kutoshaya mari yekuzviriritira, asi vamwe vari kupanana dzimota. Wapedza kupanana dzimota, vakupanana masimba munyika muno ekuti varambe vachitonga. Imi woye, macomrades ari kunhonga svosve nemuromo, vana veZimbabwe vari kunhonga svosve nemuromo. Kwete macomrade mapenyu chete, nemacomrades akashayikira kuhondo vari kubatwa zvisina kunaka. Tese takaona zviri kuitika kuDoroi nedzimwe nzvimbo dzakararama comrades. Makuva avo ari kumera miti, hakuna ari kuita basa nazo, asi vari kupanana dzimota, vari kupanana mazimari. Hapana ari kufunga kuti nyika ino ine vakaishupikira vakazototadza kudya rifa renyika ino. Saka ndo zvatiri kuramba izvozvo, ndo zvatiri kuramba. Tiri kuti isusu hurumende ngaigadzirise zvinofanira kugadziriswa. Zviri kuDoroi nekunana Chimoyo kwacho, kwavanoti vakagadzira, hapana chakanyatsogadzirwa. Saka nyaya iripo ndeyekuti tinofanira kubatana sevana veZimbabwe kuti tirambe chibhiru ichi, titore kodzero dzedu. Tatorerwa right yedu kuvhotera president, tobva tatorerwazve right yedu yekuvhota pareferendamu yekutanga, tibva tatorerwazve right yedu yekuvhota pareferendamu yechipiri. Saka tiri kuti nyaya iyi yamuZimbabwe iyi haisi nyaya yebato rimwe chete, haisi nyaya yeMDC kana kuti Zanu PF kana kuti CCC, yanyaya yevana veZimbabwe. Tinofanira kubatana tichitora kodzero dzedu back. Apa tatorerwa kodzero dzebumbiro remutemo, taakurambidzwa zvekuratidzira kana tisingafari. Saka tiri kuzviramba izvozvo. Ngatibatanei vana veZimbabwe, tirwise mhandu yapinda mumba umu. Kwete kurwisa nepfuti kana nezvibhakera kwete, asi kurwisa nekuramba. Iko zvino vari kutirambidza kuita demonstration. Taetedzera mutemo wacho, tinorambidzwa nemapurisa acho, tinorambidzwa nezvigananda. Saka nekuenda kwenguva tinogona kusazoteerera zvimitemo izvozvo zvinenge zvichitidzvinyirira. Zimbabwe yakauya nekutambura. Zimbabwe ine bumbiro rakaisvonaka rinotaurwa iro kuti rakatopfuura mabumbiro mazhinji emuAfrica, asi rakumbunyikidzwa nevanhu vari kuda kungodya vega. Saka tiri kukumbira vana veZimbabwe kuti tiise musoro pamwe chete, tirambe zvinhu izvi. Tiise musoro pamwe chete, tiprotecte kodzero dzemadzimai edu, kodzero dzekuratidzira, kodzero dzemapensheniyazi edu vanosanganisira vakarwira nyika ino. Ndoda kukutendai muri yeZimbabwe, ndoda kukutendai zvachose. Maita henyu.